Another extra. You need? Huh? Another extra you need? What? Another extra. Panado. Extra. Oh, no. Thank you very much. When you're okay, can you sleep well? All right. Oh, that's okay. That's why you wanna take one. Looks? No, you. Isn't it? You are taking it. Two. Yeah. So after taking to go, then go to sleep. No. Oh. I'll wait for sleep For relax. Relax. All right. It's okay. Eagle. That's it. I just need to do a live streaming. Yesu wazukuru, Yesu wazukuru. Maswera sei. Yesi kumbira igobvu muzukuru wangu waswera sei. Swiri kudi. Yaitizotandara vazukuru vasei sekuru seinti. Welcome to the show. Welcome to the show. Vachangopinda ibema vapinda ibema totaura apo. Kumbira igobvu zviri kudi muzukuru wangu. Lenmo kana kune munhu asingazombodisappointeka. Lenmo soko muzukuru wangu ka. I'm so proud of you. I'm so proud of you. Thanks very much. And thank you very much Lenmo nekusupporta. Mwara kuropafadza. Every video out of 200 my videos kubva pawakajoina Saint family ka you comment. Thank you very much. Florence wakanyanya. Thanks very much. Thank you so much muzukuru wangu. Thanks very much. Fano waswera sei zvako muzukuru wangu. Thank you so much. Fano ndoumwe wakanyanyewo. Ozva pane vanhu vaunodada nawo kuti zvoni guys ka. Vanhu ava ka ihama dzangu chaidzo. I can feel kuti ozva even if ndichiita conversation nemi kuma comments ka I can feel kuti zvoni ava vazukuru vangu ava. God bless you so much. God bless you so much. Ngatinyorei kuma comments toona kuti vauya ndivanani. Hatisi kuda waste time, toda kuti kurumidza tapinda panyaya yedu yatinayo. Handiti vazukuru vangu. Toda kurumidza tapinda tapinda padingindira redu ratiri kufamba naro pazuva ranhasi. Handiti ngatinyorei pamakoments vazukuru toona kuti vauya ndianani. Murundinzwa? Ndurunzwika zvakanaka here? Ndurunzwika zvakanaka? Right. Kaindidai so. Nyaya yedu yatinayo kandaka takasanganawo nayo Facebook. Ndichaplaya munhu wese ndoda kuti anzwe kuti zvii zvaitaurika. And munotokudii neconversation iyi yaiitika. Handiti yaiitika ndichakunzwisai panapa. Thanks very much. Namba yedu iri kukura. Let's share the streaming. Let's share kune mamwe magroup. Let's share nevamwe toyozombotandara musi weFriday. Musi weFriday. Right. Smelly Shumba. Zvirudi muzukuru. Waswera sei nai Smelly Shumba. Right. Dani muzukuru wangu zvirudi. Dani, welcome to the family. Welcome to the family, Daniel. Handiti. Thanks very much for coming to the show. Tinonzwa kuri kudukupiswa. Kunini piswa nokuya kwako muzukuru. Handiti. Saka nganokuisa subscribe. Handiti. Vanyowani, don't forget to subscribe to this channel. Handiti. Channel yenyu na sekuru venyu. Handiti. Thanks very much, Daniel. Tari. Urisei Tari. You will never disappoint. Ndoizwa kana kune vanhu vandoziva kuti ava kana musi wekufa ka mune muripo ndimana Tari mimi. Thanks very much. Rumbidzai. Thanks very much for coming. Rumbidzai. Thank you so much muzukuru. Alright, thanks very much. Kuita uchicheka kana ndakuita mistakes leni kurumidza wandiudza kuma comments kuti sekuru gadzirisai.
Aiwa, ndiri right Smelly, zviri kudi. Ndinofara zvisingaite. Thanks very much, ndapindura. Progress. Taswera, waswera sei? Thanks very much. Newe unondigonera muzukuru wangu anditi? Unondigonera zvisingaite. Thanks Progress. Christy, zviri kudi? Thanks very much for coming, Christy Ganyawo. Thanks very much. All right. Thanks for confirming kuti ndiri kunzwika. All right, Flo, thanks for confirming. Nyasha Rachel, ndanga ndakakumirira ndakuona. Thanks very much for coming. You will never disappoint. Sevamwe wesu wazukuru vari panapa. Zafania Mhlanga, aiwo wakanyanya. Zafa wakanyanya. Thanks very much. Zisalute rakwe. Smelly, thanks very much. WhatsApp number dzangu ka ndichadziisa wazukuru vanoda kutaura nasekuru. Indakasununguka as long as ndisiri kubasa. Mungozwa kumabasa kwatinoshandisiwa. I wish kuti dai ndichingoshanda nevazukuru vangu chete. Channel yedu ikakura, but channel ikakura ka ndoresigna basa. Aditi tongoti zvimabusiness chimwoko nevazukuru tosweredu tichitandara nevazukuru aditi. Thanks Smelly Shumba. Thanks very much. Neni ndafara mzukuru, ndafara zvisingaite. Kesi fara, sekuru vanofara kwewo mzukuru wangu. Nofara here. Alright, hanzi na Tari hanzi ndafara nevidha remapamba. Ndafara. Ora ndaitamba. Alright, ndine video randaitamba. Thanks very much. Thanks very much. Thank you so much. Zim Social. Guys, let's go and subscribe kune inonzi Zim Social Network. Let's go and subscribe ikoko muzukuru wa sekuru yeyu. Thanks very much for coming. Plexi, Tendai. Asking for your sister. Sekuru musingu. Sekuru musingu. It's a secret. Thanks very much. Thank you very much. All right. Good. Gara uchitaura muzukuru. So vazukuru pane nyaya yatasangana nayo anditi nyaya yemuchinda anonzi George. Pane nyaya yemuchinda anonzi George yatasangana nayo. So this guy aitaura mukoma wa George aitaura achiti zoni. In fact, George zvinoratidza kuti akamwa mushongo kuda kuzviuraya. I tried to commit a suicide, but hazvinozoita kwazvo because akakurumidzirwa kuendera kuchipatara. Endeswa kuchipatara George obva akurumidza apora. Handiti akurumidza apora George, so achiri muchipatara akabva anyorerawo message mukoma wake. Message yakanyorera Blazi ndeyekuti ngandiverenge ndinaye. Akabva anyorera Blazi message yekuti ndakatomirira imimi. Okay, ndopa akatangira anzi haini ndakatomirira imimi. Handina kana mvura ipapa. Kureva kuti kuchipatara anga asina George anga asina kana mvura. Obva ati mukoma hamuna kunzwawo kuti ndandiri muchipatara here kubva matadza kuuya nemabhanana zvawo. Kana nebhanana zvaro mukoma. Mukoma mozwa kuti wakabva wapindira kudiri kandi mhorese Malvin, thanks for coming. Mzukuru wangu, thanks very much. Newo ndiwo notoita kuti zviite. Oda kuti ndiite tsano. Ndirambe, hamukadzi ndirambe. Tsano Malvin, thanks very much. Marange wakanyanya. Wakanyanya mzukuru wangu. Muri same road mumatraki umu. Tatenda Mkwesha, thanks very much for joining us again today anditi. So ndo yandamuverenga apa anditi. So mundu kuti iri kunzwika here? Ndakanyarara. Ndakafumura ngachimbotaura zvinhu zvakawanda ndika. Inde mameseji ako aya ndachima-ignore. Ndachima-ignore because ndandiri munhu wekutoti ndiri kunetseka netransport ndiri pazutko. Zvoti unozivewa unakana funeral police unakana chii. Andisvika ungoriwo munhu zvake kuti ungori rwisa. Hauna chawakatombosiyana nenene kana nemiriwo iri mugadheni. Woda kuzvisungirirewo. Unoziva George iwo ndine nguva yandakamboda kuromba ndika. Ndakatadza kuromba because ndakaisa hama dzangu mumweya ndika. Ndikataura kuti hapana munhu anofanira kunge achirasikirwa neupenyu hwake. But iwo uchinyatsoziva kuti hauna basa neupenyu hwako iwewe.
handini ndakakurombesa kudhara munhu wese angadai akabenefita kwamuchenje tikadai tiri vanhu vanoshamisa stereki ndingadai ndi munhu anorema muzimbabwe munomu but iwo hako wakatosarudza hako chaifunga kuti uri munhu ari serious anoda upenyu hwake. Right. Chirunzwike here vazukuru, ndiudzewo kumacomments kuti muri kunzwa here zviri kutaurwa neaudio yandandaisa. Ndindiudzewo kumacomments please vazukuru vangu. Lady Skara, love you so much. Thanks very much for coming handiti. Let's go and subscribe kune channel yakanzi Lady Skara B. Kunoitwa zvinhu ikoko, haiko kunonakidza guys handiti. Alright, hatichaitaura nyaya iyoyo Smelly. Smelly tichaitaura. Tichaitaura nyaya iyoyo, rega timbonzwa. Muri kundinzwa here zvakanaka vazukuru? Muri kundinzwa zvakanaka? Muri kundinzwa? Handisandaona. Alright, kana chirunzwika regai tichicontinue. Kana kuti regai tichi ndakanyarara. Right. Ndasi munhu anga achimbotaura zvinhu zvakawanda ndika. Tererai. Message yako yandachima ignore. Tererai ndonyaya yatinayo nhasi. Ndachima ignore because ndandiri munhu wekuti ndiri kunetseka netransport ndiri pazupko. Joti unozivewa unakana funeral police unakana chii. Handisika. Ungoriwo munhu zvake utongorwisa. Hauna chawakatombosiyana nini kana nemiriwo iri mugadheni. Woda kuzvisungirirewo. Unoziva George iwo ndine nguva yandakamboda kuromba ndisika. Ndakatadza kuromba because ndakaisa hama dzangu mumwoyo handisika. Ndikataura kuti hapana munhu anofanira kunge achirasikirwa neupenyu hwake. But iwo uchinyatsoziva kuti hauna basa neupenyu hwako iwe. Asi ndakakurombesa kudhara munhu wese angadai akabenefita kwamuchenje. Kwamuchenje tikadai tiri vanhu vanoshamisa stereki. Ndingadai ndiri munhu anorema muzimbabwe munomu. But iwo hako wakatosarudza hako chaifunga kuti uri munhu ari serious anoda upenyu hwake. Wewe kana wazvisungirira usenga kuti hey handina mvura, handina chakata, handina chi. Inini handidi kukunyebera George. Zvakandirwadza. N'anga yandanga ndawana nguva iyaiya. Yenge iri n'anga yenge yatongoshanyawo kubva kuMozambique. Yaiwanika muno 2 days chete. Ndikatadza kuenda kun'anga iyo because ndakati ndiani wandingachekeresa. Ndaikuona imese muri vanhu vakakosha. Chiri kunyanyondirwadza ndiyoti ndakaluza opportunity George. Ndakaluza opportunity iyoyo pamusaka pako iwewe. Handiti. Ezvo zvandichatomboziva kuti kana ndikada kuromba uchiri munhu anoshandisika here. Because hapadi munhu ane pamwe hapadiwe munhu wekuti akambenge ashaya akazomutswa nemishini muchipatara. Panoda munhu asinobvira asevera kudhuze nekuwo. Iwe wotanga kuita zvauri kuita zvichochi. George, chiri kundirwadza handidi kunyebera mwana wamai angu achisinyaya yekutonga wazvisungirira. But chakundirwadza maopportunity. N'anga iyoyo yaiwanika 2 days. Ende hakuna kumwe kwandinowana munhu ane maresults akadaro. Ende nguva indaida kuromba inge iri nguva yekutepapa nema-US chete. Munhu wese angadai achifamba nemota. Kana guva rako chiri chero George tingadai takaridekoreta zvakanaka. Because unongori munhu akaitira mhuri zvakanaka. Takada kuchekeresawo on the benefit of vanhu vese. Kana mhuri yako taisara tichichengeta. Izvozvo zvinoda kuti tisira vana 3. Nemukadzi wozvisungirira womwa mushonga unoda kuti tichiite sei. Ini zvekuramba ndichitaura pari paWhatsApp. Machinzwisisa here vazukuru? Ayayayayayay. Machinzwisisa here? Kana machinzwisisa ngatitauranei manje. What's your take panyaya yaJoji? Ndiudzewo macomments kuti manatsochinzwa here. Alright, hanzi iri kunzwika. Alright. Thanks very much mzukuru wangu Zeti Mhlanga. Alright. Kana tese tiri kunzwanana kuti chanzwika, chiri kunzwika ka. Alright. So everyone is confirming kuti chiri kunzwika. Everyone is confirming kuti chiri kudii? Chiri kunzwika. Alright. Kana munhu wese ari kukonfirma. Hanzi dai pamwe ndakaromba hangu pamwe guva rako tairivaka zvakanaka. Kozi unenge uri munhu akaitira family zvakanaka. Ayayaya kugumbuka. Ayayaya. Alright, namba dzangu ndichadzisa pandoisa link. So what do you think nenyaya yaJoji, yamukoma vaJoji vari kurwadziwa? Munin'ina akatry kucommita suicide.
ivo mukoma wakatombosangana nen'anga yekuti dai vakaromba dai pamwe in fact pavaida kuromba vakatoshayiwa kutoti ndorombesani vanhu vese vekumumhuri hamene anzi vekwamuchenji ndakaona vari vanhu vakakosha. Iwo apa ndopauri kutoti upenyu hauna basa wakutodecida kutokomita suicide. Dai ndakatoshandisa iwewe dai mhuri yese yakatobenefita kwetoda kutisira nherera. So what do you think vazukuru nemuchinda anga akagumbuka? What's your take? Munozvoonawo sei nabhudha ava vanga vakatsamwa vakubuditsa gure kana secret yaanga akachengeta mumwoyo nekutsamwa kuti dai takatoromba zvedu? Ndosaka ndisina kana kutombouya kuchipatara uzokuona wakatondigumburira nakugumbuka nenyaya yekuti zoniwo wanga wada kuzviuraya. Ndakatotsamura nyaya yekutoti kudai ndakatoziva kutoti pane mufana wangu hadi life ndakatoshandisa iye manje zvinezvi kana kutorombekeseka neweka hauchatoite because kuromba kwacho kunozoshanda here pamunhu agara ada kutongozviuraya agara ada kutoenda. Kuromba kunodawo munhu anenge asingade kufa. So I don't know. Inini Rumbika yangova nyaya yangodrigawo attention yangu. Ndinoswera mumastreets esocial media, so ndoma ndangoichinhongawo ndikabva ndingouya nacho chakadaro kwamuri. Tibve tangotaurawo nenyaya dzekuromba idzi handiti mumhuri dzatinobva kumhuri dzakasiyana siyana, ende kumaraini kwatinogara takatombosangana nevanhu vakaromba. Munozviona sei nyaya dzekuromba idzi vazukuru? Ende toda kuti titaurawo kuti zvine mabenefits here, ende kana zvine mabenefits achona ndeapi atakaona chiitika kune vamwe vanofungidzirwa kunzi vakaromba kana kuti vatinoziva kuti vakaromba? Kana zvisina mabenefits kana kuti zvine marepercussions, ndo anonzi marepercussions handiti kana zvine maconsequences handiti ndeapi maconsequences achona? Ndo zvatoda kuti timbotaura panapa handiti tichingobata nzedu neamukoma vari kuudza mukunin'ina handiti. Alright, so ndakuisa link vazukuru, ndiri kuinvita guest anoda kupinda mustudio. Uyai takatandara hedu, kutandara kwatiri kuita nani? Kwatiri kuita nasekuru Saint handiti. Kutandara kwatinenge tichiita hedu tiri panapa, tabva kumabasa, vamwe vanenge vabva kumabasa, tinouya totandara, munopindawo mustudio tichikwazisana nasekuru, tichizivana, vamwe tinongozivana mumacomments. Ukangopindawo ukabaya link randaisa apa ukangobayawo ukauya tongotaurawo tofara handiti vazukuru handiti. This is your channel handiti, this is your family channel. So chinonzi family tinombogara pasi totandara tichitaura nyaya. Handiti mimi vamwe izvozvi kutaura kunoko, vamwe vari kuIreland, ndiri kuona vamwe vari kuIreland, vamwe vari kuSouth Africa, kuZimbabwe, vamwe vari kuUnited States, vamwe vari kuUK handiti. Manje tichazokuti muye rini kumusha, totoitira ruzeva rwedu ipo panapa mukicheni yeraundi yemaizi tichitaura nyaya. So nhasi tine nyaya yaGeorge iyi. What do you think? So ndaisa link, pindai mustudio. Hanzi andana guest, hanzi naRozi, esitete Rozi, maswera semuzukuru wangu. Hanzi kunyepa kuna kurangarira hama, hanzi kunyepa una kurangarira hama, udza munin'ina kuti aida mari iwo wakashaya yekubhadhara ipapo. Hanzi ana Rozi muzukuru wangu hanzi chingotaura chokwadi kuti zvonika wakashayiwa mari yekubhadhara ng'anga yada mari kubhadharwa, dai wakatorombesa iwe. Uyu ndiye munhu aida kutoromba but chakashayikwa imari ndokufungawo kwaRozi uku, ndokufungawo kwaRozi. Right, hanzi naHappy Ncube, ese Happy Ncube muzukuru wangu, hanzi pakaipa sekuru mukoma, hanzi mukoma vakanyanya mukoma, vanga vakaipirwa, vanga vakatotsamwa chaizvo. Ana Rumbi, hanzi saka nyika yedu yapidiguka chaiko. Dai Mwari vatibatsira tasiyana nekudeura ropa. That's very true.
vanhu vari kurombesana zvikuru. Munozva kuti like mazuva anaya zvinhu zvakaoma kudai zvika. Inzwai vazukuru, handisi kuti zoni munhu wese ane mari akaromba. No, vanhu vane mari they are hard working. Vanhu vane mari they are hard working. Vanhu vanoshanda zvisingaite. But pane kamwe ka fraction kadiki kudai. Kadiki. Pane kamwe kadiki kudai. Kadiki kudai kanongozoromba. Ini ndine imwe yakambotambika yandakamboona inini vazukuru. I grew up born and bred in Kadoma. Handiti ndizvo ndakona chirungu. Ndakurira Kadoma, right. Ndazvarwa paKadoma General Hospital. Ndikaenda paWeverly Primary School, ndikabva ndazoenda panonzi paWeverly High. Zvichidaro zvichingodaro, handiti rukuvhute rwangu ruri paKadoma. So paKadoma ipapo ndo pandakazombomirawo pamadziro. Kune vanosvika vanoziva muKadoma pana vakomana vanochinja mari muKadoma. Handiti vanochinja mari ana Maspatela kana tiri Kobulawayo, vanonzi ana Maspatela vano money changers kwarare. Handiti so money changers awaka ndakamboshanda nawo tichinjawo ipo paya pamadziro paKadoma, tichishandawo tiri papo. Handiti all right. What's happening? Try again muzukuru ameno chichiri kuitika try again kupinda mustudio. Right. So tiri money changers paipa vazukuru zvakamboitika. Pano umwe muchinda so akangotanga munoziva kuti pane competition. Imi munoziva money changers. Pane competition patime yachona yema customers. Handiti vanhu vachinja mari hatakazoita zvechimoney changer. Ndokupa good rate chichi vanhu vachichinja. Handiti so vanhu vaita mari zveshuwa, vanhu vaita big, vanhu vachiita big. But vamwe vachona vakomana vakazotoreurura. This was a confession yakatoitiwa. Vanhu vepakadoma vanotoziva, vamwe vanotoziva patime yachona. Machinda vakazosvika pakaenda kuMozambique kunotsvaga kutoromba. Vaenda kuMozambique zveshe vakanoromba vakanosangana nazvo obva vadzoka. Vazukuru zvakaitika ipapo ndife ndakazvikanganwa, ndakazviona nemeso angu. Pana akadonedza wallet ikabhamba setennis bhora. Takatarisa wallet ichibhamba setennis bhora. So wallet yemari yaibhamba setennis bhora. Handive ndakazvikanganwa zvikuru, ndakatarisa kudai izvi. Indiri sekuru venyu ndaona meso awa dai akapofumara nekuona kare. Imi ndinotaura kuti wallet yaibhamba kudai. Chikwama, ndinotaura chikwama chaiva nemari. Imi setennis ball chichibhamba chichienda mudenga, takatarisa kudai. Hautizeyo, hauite kana chinhu unofreeza, kufreeza chako chako. Takafreeza zukuru. Kufreeza. Ndo zvandakasanganawo nazvo vazukuru. Unazoona kuti vanhu vanopefoma. So mpana yeka aiva nemotikari yanga atenga pamazuva achona, achitenga motikari. Mazuva money changers vakaita mari, they buy cars, chichi zvine zvisina kushata, zvine zviri right. Vazukuru zvakaitika ipapo zvakatyisa because mpana yeka haana kuita 1 week nemotikari yanga atenga iri nyowani yakatora kumesina, abaita accident nenyaya yekuromba. So zvekuromba zvine repercussions vazukuru. Mari inongoda kuti ushande uiti ziya rako chidaizvi kudaizvi. Ndinotokurudzira munhu instead of kuromba ukaona kuti pane mhepo dziriko, iwe pane mhepo dzisingade kuti ite mari muzukuru. Dziripo mhepo dzinototiteverera. Izvezvi takadaiwoka tine mimweya inotifudza. Imwe mimweya yachona haidi kuti uite mari. So chiripo instead of kufunga option yekunoromba ini muzukuru ndinotomboti kunamata, kumboendawo uchinonamatirwawo kumaprofita, kumapostori, indotoona iri option iri nani pane option yekuromba. What do you think? Ngataurira nei? Ngandiverenge macomments. Right, muzukuru wangu wabva anyora Len Mohan sekuru kuromba hakuna mabenefits. Unopedza dzinza varipo. Hanzi varipo vatoona vanogara vachichema kuti dai tawana maprofita abatsira so
hazvibetsere zvekuromba. That's very true. Zvekuromba ka Lenmo wataura chokwadi muzukuru wangu, hazvibatsire zvekuromba, hazvibatsire. Right, your boy Beats uya mustudio uya mustudio wasarwa nemaminutes mashoma ekuti uchaisa si uya mustudio. Listen guys, let's go and subscribe kune inonzi your boy Beats ka. Your boy Beats nhasi anga achindikatuna ende munoona video yauploada nhasi sekuru vevanhu vanoita vanhu vanoita shuwa ndakutonyara kana kutoseka. As long your boy Beats aripo ka ndinoitwa zvimwe panapa, ndakutoseka zvine ka respect, handichabvaruke zvandinomboita. Go and check kuyo boy Beats video rauploada nhasi. Thanks very much for your support, your boy Beats. Alright, Eliza, chakakosha kuti wauya muzukuru wangu. Welcome to the show. Welcome to the show. Right, hanzi nasimeli ka, hanzi nasimeli. Ndrugona resimeli kudana zita rako Simeli yandiso. Simeli Shumba. Hanzi kuromba unofa uchitambura. Unogona kurwara panze nekuromba. Hanzi unogona kurara panze nekuromba kana kufamba netsoka bhutsu dzichirambidzwa. That's very true. Unozwa pane vamwe vanhu vakaromba ka wekuti mari yake haitenderwi kudyiwa namai vake nababa vake. Mwaiziva here vazukuru? Mari yake ka haitenderwi kudyiwa nevabereki vake, haitenderwi kudyiwa nevabereki vake. Hama yake chaichaiye ka haitenderwi kudya mari iyoyo. Nyaya dzakadaro vazukuru dzirimo mucommunity dzekuromba. Kuromba kuri serious vazukuru. Unogara ukadoma kupi muzukuru? Ndokwedu kuEvalley, ndokwedu. Right, hanzi naPlexidis, hanzi dzimwe mari dzekuromba hadzichengete hama sekureva kwake mukoma kuti dai achichengeta mhuri yose. That's very true. Mari dzekuromba vazukuru ka dzimwe dzachona hadzitotenderwi. Ikatongodyiwa chete nehama zvatofumuka, pane zvinogona kutokanganisika. So they make sure kuti mari yavanowana vavanhu vakaromba ka they make sure kutoti asadarike zviga zvaakaudzwa. Unoshayiwa kuti kumwe kunyima kwachona ka mwana wehama yake chaichaiyo ka inenge isingatoendewo chikoro ichichayiwa mari yeschool fees. Munozvizwa kumacommunity kwenyu kwamakakurira vazukuru kuti mari mwana wemunin'ina wake akashayika, pamwe ndiye waakatorombesa, haatomubhadharire kana school fees, vanototambura asi iye ane mazimotikari. Kuromba. Hanzi vanhu vachazosangana here? Akatonomuona, akatoti ndiri kuyozokuona, nyaya haidi paWhatsApp. Hanzi kwaizoda bhanana rechi iye aida kuzviuraya, akutya nzara achishingaira pamushonga ameno ipapo. Zvafanira nemunhu anoda kuzvisungirira vazukuru. Okwira mumuti, oenda mumuti musorosoro achida kuzvisungirira, otanga kuti ndiri kutya kudonha. Kana tosangana nenyoka imomo musoro otanga kutiza nyoka. Iwe uchida kuzviuraya. Munhu ari kuda kuzviuraya hafaniri kutya kurumwa nenyoka, hafaniri kutya kudonha mumuti, haufaniri kutya nzara. Because wagara watosaina kuti ndoda kuzviuraya. Aditi, hanzi naAlima, hanzi kusada kushanda, kuda mari dziri nyore. Shandai vanhu, mari ine ropa mukati yagara yakaipa. That's very true. Mazukuru ka ngatishandei zvakasimba. Pandiri papo pakushanda kaAlima, ndiri kuti ko kana munhu achishanda, ndino kuti pamwe pachona tinoshanda vazukuru, kunatsoshanda zvokuona kuti ndabharuka, ndatambuka bhachi nekushanda panapa ndashanda guys, ndashanda ka, but zviri kuramba kubatana. Sweat yangu ka hazvisi kubatana, kunatsoona kuti hazvisi kuenderana nesweat zvandiri kuwana ka, outcome ka zviri kubuda hazvisi kuenderana nekushanda kwandiri kuita. Saka ndiri kubvunzawo mubvunzo wokwamuri vazukuru kuti munotiwo kudii nazvo?
Shekaina, unotowo kudini nyaya yekuromba muzukuru wangu? Thanks very much for coming. Thank you very much for coming. Alright, hanzi nemuzukuru wangu Justin. Muri sei kule Saint. Ndi Justin wekuma. Oh! Iwe unogara pamaraini pangu kewe. Justin. Ndo pamaraini pangu ipo payapa. Pama 17 apo. Pamba penyu pauri kutotaura nepeduka pane dzimba nganiko. Pane difference yedzimba about 19. Ndo paziva pa 1725. Oh, ndokumba kwedu ikoko. Pama 17 imba yamai vangu iritori pa 1744 ndo pandori pamba pamai vangu ipa. So thanks very much. Tichataura ndichazoisa phone number totaura. Zvakaoma muzukuru, that's very true. Hello Benny. Let's go and subscribe also ku Benny TV guys, handiti. Right. Hanzi munhu akaromba anopiwa mutemo, vamwe vanorara panze. Hey, iwo akavaka zimansion. Wonzi rara panze. How do you zvinofamba sei? But ngatimbotaurira nevazukuru ipapo. Zvinofamba sei? Right, ndikuisa link once again handiti. Ndikuisa link. Ndikaisa link ndirubva ndaisa WhatsApp number handiti yeSaint TV. Kaisa link ndobva ndaisa futi neWhatsApp number handiti. Ndikandiise neWhatsApp number. WhatsApp number dzeSaint TV. Ayo mutemo yemari yekuromba yakaoma wazukuru. Ndoda kungoti tingotsura vamwe vazukuru vanga vakutobatwa nepfungwa dzachona handiti. Pfungwa dzekuti upenyu hwarema. Ndapererwa ndakungofunga chi? Ndakungofunga kutoti nditsvage easy way out. Handiti. Ndova tinoda kuti timbotsurana nhasi kuti tinopera vazukuru, musazviite. Vazukuru vasekuru Saint. Handiti. Right. So ndaisa chi? Ndaisa link. Uyai tipinde mustudio tizotaurira navazukuru. Come studio and let's chat. Uyai titaurirane. Right. Hanzi na Coco Bay. Kuromba hakuite sekuru nopedza dzinza munhu ngaashande kwete kuda zvemahara. That's very true. Iko inzwaka Coco muzukuru wangu. Iko kuromba tingati ndezvemahara herezvo kana zvinotori more expensive. Because hakuna inzwaka muzukuru hakuna there's no amount of money which can be which can be compared ne life. Hakuna amount, hakuna mabillions, hakuna mamillions, ameno matrillions anokompewa ne life. Upenyu hwakakosha kupfuura anything else. Hakuna. Handiti, thanks very much. Yes, mzukuru wangu Priska. Sukudidi, thanks very much for coming. Handiti Priska. Kwakadi ku UAE. Right. And na Samson, thanks for coming Samson. Gandi onoti mzukuru wangu apinde mstudio tizotaura. Right, welcome to the show mzukuru wangu Blessing. Hello. Waswera se mzukuru. Naswera bozvo. Kuri sei kwauri? Kwandiri kune kachando nhasi. Oh, kune kachando. Saka zviri nani kana kune kachando zviri right. Right. Uri kuiona sei nenyaya yatinayo pano nhasi mzukuru? Sekuruka inini nganguda kuti ndinoona pakuromba munhu anenge azobatwa dzekuromba dzega anenge achitoromba zvakadhakwa because vamwe vacho vari kuda kuromba ndiyo mwoyo anenge inyope isingade kushanda. Yes. Anenge achiti nini hamana upenyu hwandoomera kuromba ndo the best kuti asingazoziva manje kuti kune maconsequences afterward ndakuromba handiti. Yes. Boze zvinonakidza uchangotanga
asi manje kana wazoti apo manje ndo anenge ari ma1. Yes. Saka toti panayo kuromba tisiyane nayo ndatishandei nesimba redu tibude ziya chibviri chedu cheziya kuti zvekuromba. Yes. Haipapotaura chokwadi muzukuru, warevesa B muzukuru. Chekuromba ka. Ndotoona kuti kuromba kunotodhura kutopfuura kushanda. Kushanda hakudhure. Pozi kushanda unorara hope dzako zvakanaka uri mumba. But kana waromba manje ka ndo paipe kuzonzi unonzi ufanire kurara pafantasy yachona. Unenge unazvo but you won't enjoy. Ichokwadi boss taiona vamwe I think ndichiri remember my days anga ndichiri kuZimbabwe ndichiri kugara kuLenzi was taitunyatsoziva kuti paimba iyi munhu wacho haapinde in time. So after munhu akatoromba saka imba iyi haichagari kozi zvanga yakuita imba iyo it's like yaigara yakangofara market anditi yakavharwa market kudaro but yaona huswa hukura iye aita akasvika ongomira pagedhi anditi it means anga akuremerwa nezvinhu zvaakaita instead yekuti ashande akanoromba akazopedzisa anozvitambudza and ngakutambudza mhuri dzake. Saka kuromba ndononge kuromba mahwana anenge atotanga. Welcome to the show mzukuru wangu Happy. Sekuru muri sei? Tiri bo, zviri kudi? Tiri bo. Anditi? Ko B wabva wabuda mustudio. B une nyaya yanga uchitaura udzoke handiti? Thanks very much. Neumwe ambopinda futi dzokai mustudio titaure. Ndiri kuona pana guest. Uri kuinzwa sei muzukuru nyaya yekuromba iripo nhasi? Kuromba kunenge kunonakira iye muridzi pekutanga. Asi zvichizoshatira hama. Iko patangu hangu kuromba inini handifungi kuti kuri right. Alright. Hakuse right. Nekuti unopedza hama. Adzinopera? Yeah. Thanks very much, Blessing, for coming back. Chakukuona. Alright, just a minute. And also Marangeka, welcome to the show mzukuru wangu. Pakadipa road up. Yeah. Masera says That's where as Rudi. I want to know respect. I respect every truck driver because ndo kwangu. Aiwa kana mukaona matruck driver vachimbopaka marori paside woti timbopinda pashow nasekuruka ndinozviremekedza zvakanyanya. Kondo kuti tichitandara zvesekuru tichifundawo zvishoma. Tinozvitenda madzishawo. Thanks very much. Rega ndicross back kudzokera kunewo muzukuru wangu Happy. Upedzise zvako zvawanga uchitaura. Sorry nekubata muromo. Okay. Nanchiti zvinozoshata pakuti kana uchinge wapuhwa kuti mari yacho haifaniri kuti ibatsire hama. Ndo pazinenge zvichingozorwadza cause unenge une zvinhu zvese asi pakanzi hama yako yepadhuze yarwara wotadza kuibatsira. Mona saka kuromba kwakashata. Zviri nani ndishande hangu mumba memunhu ndichiona kuti vana vangu vadya vaenda kuchikoro zvishoma izvo zvandinazvo vanogona kuti vaende kuchipatara ndongogutsikana nezvandinazvo. That's very true. That is very true. Right, ndobva ndadzokerawo kune muzukuru wangu Marange. Marange mzukuru. Right, wagona wauya muzukuru wangu. Ndiri kukunzwa meno vamwe muri kumunzwa here. Blessing uri kunzwa here Marange muzukuru wangu.
ndiri kumunzwa sekuru. Alright, saka tiri kukunzwa. Ya, nhau yekuromba iyi sekuru inhau yakaoma. Nekuti pano mwe muchinda mamutare umo munoziva aitaura mamutare kudhiraivha kuenda kwaRusape kutoilet. Odhiraivha zvekubva kwaRusape odzoka mamutare mutauni otanga kuenderera mberi nebhizinesi rake. But kutaura kwatiri kuita izvizvi zvese zvakapera, ari kungotenderera musoro achifamba mustriti zvake. Saka kuzvishandira kana ukawana $1 rabva pasimba zvina Mwari mukati zvine makomborero. Yeah, that's very true. Ichokwadi ichocho. Zvinoda kuti kuromba kukuru kwatingaitaka ndeko kupfugama uchinamata kuna Mwari. Yeah, so Blessing, ndodzoka kwauri muzukuru, wanga uchitiudza nyaya inonakidza hysteric asi ichisuwisa nekuti tiri kuona kuti zvoni munhu akaromba ari kupedzisira ave muranda paurombwa hwaanenge akabata kuburikidza nematauro awanga uchiita. Chokwadi ichocho wezi sisi taimuona moza tiri vadiki ka taipiti mwana munhu ane mari dzake awish kuti zvakadai sezvezvo ndinoita kumburuka chakuenda mudenga takazoziva kuti yanga isiri mari chaiyo but yanga iri kuti inopesera yako kutambudza. And from that some person siye munhu enda akazopefunda kuna matatu chaitika mwana wake taita waichinjanisa mota pazuva aikwanisa kuti pazuva aichinjanisa mota kana ka3 apa ari mwana wechikoro aiti akauya kuseni type yemota pabreak odedzera kuti handijigire break pachikoro odzokera kumba onotora imwe mota and okudza kuti adzoka pabreak anokudzoka lunch handijigire pachikoro odzokera kuti kumba onotora imwe mota. Saka unenge watova muranda ka ndokutova muranda kwachona ka pamwana wechikoro. Chaitika ndekuti pamba pauka ndinga waita mota dzekuita kusaridza kuti nhasi ndinonza da kuenda neiyoyo nhasi ndinodainza kuenda neiyoyo but ndikakuudzai kuti nhasi ari kufamba nerekeni muhuro shame akungotenderera vana wake bhozi pawana vake ina vana wake 3 tiri pasame college. Isusu taiuya nemabhasikoro pachikoro vatirohwa nemvura inaya but waiuya nemagambo emota ani munoona but nhasi ndikakuudza kuti nekuda kwekuti yanga isiri mari yanga iri mari yekuromba nhasi vari kufamba wakaisa marekeni muhuro wana wacho mumwe hawachagare pamba wakungotenderera mustriti iwo wana vataiziva vachiuya nemota kuzvikoro ndowamumastriti vari kungorowa ma-up and down mumastriti. Saka ndopatakazodzidza kuti kuzvishandira munhu kwakangonaka than kuti urombe because ndikabva ndadzidziswawo hangu newakuru wangu wakandiudza kuti unoona mwanangu kana wakura kana uda tuntu wako zvishandire ende ukazvishandira hazvo zvako zvinobuda singaiti. Saka mahwanise kuti naye kuromba iya vanhu ndatisiyane nayo mana tishande isusomo tiri kushanda so izvozvizvi hakusi kuda but ndo zvinenge zviri paground. Hapakaita waenda upo sekuru watiza problem inongoti hanti sezvawataura izvozvo tenge chingoona zvinenge
kuitwa nevamwe kuti vanogara mumba yakanaka, vari kudya zvakanaka, like kana tiri kuchikoro unoona Kuchiva. lese ya tenge chichiva zvinhu zvinenge zvichiitwa nevaya vaya unoona That's ndo very true. zvinozokonzeresa kuti munhu unoromba. Yeah, vazukuru vangu vachangopinda. Alright, mira. Hello, chimbomirai. Vazukuru vangu vachangopinda. Welcome to the show. Vazukuru vangu vapinda mustudio. Welcome. Hello. Thank you. Murundi zwere vazukuru. Vazukuru vangu vapinda. Murundi zwere kana kuti ndi. Hello. Bolato. Hello. Murundizwa. Yeah. Ava vapinda tu ava. Avasundinzwa. Right. Try kuti upinda vazukuru. Mukapinda tine chida kuti tinzwanana nditi hatisi kungopinda mustudio sobva tangomira. Toda kucontribute. Takatandara. Saka pakaipa. Apakaipa sekuru bvudzi nawe ruchiwa kairo inotikonzera kuti tiite zvinhu zvizvi. Ya nyaya yekuchiva. Vanhu tineti chichiva. Unoona mumwe achifamba nedzimota rekuti rinotyisa rekuti unototya kana kuimisa kuti nhai nditakuriwo bhozi unenge anondimirira here munhu ndofunga mota yake inopindwa nevakapfeka makapeti pazaka trip apo nemubvunzo muzukuru. Ndine mubvunzo wandinawo kwamuri vazukuru. Vangamboda kupinda nelinki kana link redu riripo pindai mustudio. Ndiri papo nemubvunzo wangu wekuti zvoni iko kuromba kwachona kunombova kuita sei? Because kuromba kunosiyana siyana. Vamwe vanoti hanzi kuromba kumwe kunoda ropa remunhu chairo chairo. Kozotiwo vamwe vanotaurawo kuti hanzi zvidi ropa. Alright, indokudzai chokwadi vazukuru. Ini ndinogara nemanigerian. Anditi? Ndogara nemanigerian. Nyaya dzekuromba vanodzitaura zvakanyanyisa ende dziri riu. You know kuti zvoni vane avanoti mabrotherhood avo avanawo. Avanotyisa kana. Ndopaunoona muzukuru wangu achitivhairira kuti inini ndinodana nemanigerians ari bheta kupfuura mazimbabweans. Iwe wakapuse. Chizoisiswa mama. Tenge chizoisiswa maperuvian anonzi mai mawiva yanodhura katonoisisa nzara muona tofamba nemotikari ikoko kuda zvinhu zvemari ndopanozosvika pakuromba iko munhu ndopanozosvika ndisikazvioni. Time iyoyo ndinenge ndisingazvioni kana ndinenge especially ndichitovhairira dzimwe shamwari dzangu kuti hai inini ndakatozopinda manje ndakabatwa naijimbo wavo. Hai, kana kune munhu aona ndisekuru venyu handiti ndoda kuti mundinzwisise vazukuru vangu. Kana ndichitaura mubate mazwi gutsikana nekushanda manzwa zukuru. Ya, ndatopedza nemiso. Right. Saka kuromba ngatitaurei kuti kunomubvunzo kuromba kwachona kuita sei mubvunzo wangu wandauya nawo. Alright, Happiness ari kutaura achiti zvoni kuromba kwakanakira murombi asi zvozoshata kuhama. Ini hangu hani pakati ndofunga ndofunga kutambura kuri nani. That's very true. Zvitori nani kutambura kana nguva yaMwari yokuti uite mari yakwana unongozoitawo mari yachona. Taura ichokwadi. Right. WhatsApp number ndedzodzo saka ndone kuti kuWhatsApp
kuna nani? Alright, mzukuru wangu wadzoka. Thanks very much for coming back. Ndiani? Hello? Hello? Vachangopinda mstudio. Welcome to the show. Rundi ngwere mzukuru. Hello mzukuru. Achangopinda mstudio. Hello. Atisi kukunzwa. Kaitite sign language atisi kukunzwa. Sana ungobudisa mstudio mzukuru. Justin. Anodzoka futi. Right. Ngatimbotaure kuti kuromba kudii kuitira kuti vanhu vasapinde muurombwa vasiri kuziva. Inangu sekuru. Messages mamwe ndichazopindira after show vazukuru. Anditi. Okay. Hello. Nini andiozi yangu kuti kuromba vanoromba sei ndongonzwa kuti anzi like vamwe vanoenda kubhinga vanopuhwa tsvimbo, vamwe vanoenda kudhebheni vanopuhwa maboizi nemakonzo. Ya ndozvanongonzwa kuti vanozoita sei. Ya Kudhebheni ndakagarako more than 3 years. Wanzwa here mzukuru. Kudhebheni is my second home. Vanhu kudhebheni ndakatombotsvagawo panorobwa pachona ndakapashaya ke. Makuda kuti nditize ro Durban nzego. Unogara uri kuDurban ere? Ini ndogara muDurban ri ku Dolphin. Ku Dolphin Coast. Dolphin Coast. Uri kunyepe. Saka musarombe ikoko ndofunga muri padhuze. Durban ndo kwangu ke. Indaigara muDurban kamboku. Ndaigara muDurban zvakanyanya. Ndiri mumvura zeu. Saka ndokwa zvinowanikwa ikoko. Mukadaro manjana kana kunyepa zvikwezvo. Ini ndakatombosvagawo ndichida kungonzwa kuti zvinoita mari. Maizvichaigire mamafungi. Sekuru vangu akuda ndakamozobatwa nepfungwa dzekuti kudzinza redu rese ndiani wandingarombese ndikamushaya. Haungamushayi cause kunotori neumwe ari waunonyatsoda chaiyo ndiye. Saka haumbofa kamushaya. Hanzi toita tichitaura nevari kukomenda nditi vamwe havakwanisa kupinda. So hanzi naLima hanzi I think ngatigutsikane ruchiva ndokunoita kuchiva ndokunochiita kuti vanhu varombe. That's very true. Anna Priska to it. Hanzi kuromba kwakaipa sekuru because you enjoy your mari hobo handiti but hauna rugare. Munhu shanda then Mwari okusimudzira. That's very true. Right. Tinzwe vamwe. Ngatimbomhanya nemacomments anditi. Okay. Alright, alright, link ndiri kuisa mai manje wazukuru. Right. Esi last mzukuru wangu Sovereign. Esi Mary Lokadia. Right, Anna Elizabeth Manduka. Ichokwadi sekuru pane imwe kapo kuBorodale inorara ichiumburuka panze kusvika kuyedu. Anopinda mumba makuseni wose. Hanzi makuseni vavo kunogeza. Zvinoitika izvo. I remember ndiri kuHighlands Zimbabwe. I think that was about four houses from Pedu Patega.
aiti even if akasvika munhu masikati during the day like between 3 to 4 anga asingapinde mugeti aipaka mota yake panze ozopinda mugedhi 7 o'clock and mukatoitaimira every 7 o'clock inenge ichipinda mugedhi anenge akangogara panze mumota make muhadii anenge akangozvigarira panze ya ndo paunoona kuti life yacho yakaoma nyangwe usingachararami life yako nenge wakuraramira like kune maconditions aunofanira kuita chero zvikanzi mwana atsva mumba kumahalf 6 unotozomirira 7 kuti chaye ndokuti ozoona kuti mwana atsva sei zvakaoma kozoti umwe wandoziva inini umwe wandoziva wandakanzwa uyu ndewekunzwa zukura mazuva akapinda ma-US dollars hanzi iyeyeka hanzi ainzi each and every single day you were supposed to spend 10,000 US dollars mutemo waiva nawo aifanira kudya ramwari rega rega aifanira kuspenda 10,000 not less than 10,000 US dollars. So raitova basa nedambudziko kwari ende aitova nevanhu vanga akaudzwa kunzi hama dzako usadzipe mari iyoyo chero munhu akanzi chero ukatosvika uchitoti iwewe ndiri mwana watete uri kuona tete vako veve kwavakaroorwa ndiri mwana wasekuru vekwavakaroorwa eni kalingi kanongoita kuti muve nekaukama mbichana mari yake yanga isingafaniri kudyiwa nemunhu akadaro. So what he used to do I make sure kuti zvoni I drive motikari let's say achibva kuHarare aitomuka makuseni unodyira mari yake ari kure kwanotoziva kuti akusvike hama driver kuenda kwaMutare Victoria Falls ende mutemo wachona hanzi mutemo waiva nawo anga asingatenderwe kuita tsvina yake kuita tsvina mutoilet inoflashwa nzi kwejwe tsvina yake yaifanira kuitirwa musango kurombo zvakaoma saka komanje koreka mubata pakati peusiku munhu anoita sei kutomhanya kusango hao unotogara iwo ndochitoziva toti apa rakuda kuuya rasarugwa ne10 minutes aiwa asi kunozoita manyoka sekuri kune manyoka aya ekuti yanongosvika ipapo manzi ndopane mawani saka unofanira kugara uri paholiday ende unofanira kugara and I think kune imwe futi iri kunetsa iri mu I think it should be in Ruwa if I remember correctly imba iyo haigari alright every night unoona yakabakana ine maketeni anogara akavharwa and I think the house now yani it's 7 to 8 years yakangodaro it's a nice house yekutoti ukationa ndikamanaje nditsvage munhamba iyi ndinogara ndipapo but imba yanzi haipindiki to be honest hanzi haipindiki because vanhu vanogara paaipapo unotodeedzera kuti usiku unotonzonge munoona kuchiita pati kana kudii but haigari kana munhu amona then koita asi izvozvo ichokwadi pane pakaipa rega nditambire vachangopinda. Welcome to the show mzukuru wangu Sisi Shai Panyai TV. Maswera sei sekuru. Hello Sisi Shai. Daswera waswera sei. Vamwe vese. Esikani Shai. Rimbo. Ndisati ndakanganwa nyaya yangu handisi kugona kutumira mameseji ndanga ndichida kukomenda ipapo ari kurejectwa. I think makabloka nini nezuro makabloka vana vanyai tu.
Usadaro. Serious. Pawaiti ndi block mchinda oya akatora zita rako achikomenta sewe. Sorry. Makatobloka neni futi. Logo rachona ranga raita rimwe, zita rangu ita rimwe. Sorry hako mzukuru. Tichazozvigadzirisa after show. All right, thank you. Yeah, thanks very much for coming to studio. Also, guys, let's go and subscribe to Banyai TV and she's a YouTuber. Channel yake iri kukura zvisingaite. Ndambofura neko. Ndaona channel iri kukura mzukuru uri kuita basa hombe. Keep it up. Maita basa show. Right. Alright, ndananga achikomenta taura bless mzukuru wangu. Okay, nanchiti I think kune imwe iri Along Mutare Road. I think wanogara nechemuHarare mbo neruwa there. I think wanoziva. That house is a big house. Iri along Mutare Road. I think just Ruwa. Pane a big house iri inside main road. Aiwa igarwana ende yani makuru kana akambotenga wakaitoziva kuti akaitenga achipinda imomo neproperty zvese yamaziva watobika manheru watorara kuseni wakamuka wari panze neproperty yavo zvese. Mabvutsurwa panze nezviro nezvidhodha mudhara. Wakatomuka wakatorara pamubhedha wavo zvose asi wanga wari panze. Imba yatokiwa madhoki yatobo. Wakumana mushonga. Rega ndimboverenga comment. Handina Beni TV ka. Hanzi ashuwa munhu anoda kuromba. One ane usimbe hwekushanda. Number 2 ane ruchiva uye anoda zve shortcut kuti dai ndatoita mari yakawanda ipapo kuromba kuite. That's very true. Zvikanzi nemuzukuru wangu Elizabeth Yamadzishe ndo vanotitonga kwedu vana Maranga. Okay, yes, Maranga machifa. All right. Ameno, kune maungira muri kunzwera wazukuru out there? Yeah, ezinozvi zvarai. Asi nini ndadzoka futi ndakutaura kugadzirisa iwe ipapo. Maungira nini isindebele siyashaya na. Yo, futhi ngiyamixa. Yangizwa ukuthi ngiyamixa isiZulu. Kodwa mina vele ngiyakhuluma isiZulu. Zishiwa. Muzukuru wangu pane muzukuru wangu andiri kuona hapo mstudio ane mwana. Ita kuti mwana abve ipapo tikujoinisa. Mwana atenderwi. Right, ndiri kumbura kuti mudzoke futi anditi. Ndikumbura kuti mudzoke futi. Ndino zukuru vangu vandoda kuti vambopinda. Ndine magest akawanda nhasi. Right, rega nditi yepi muzukuru wangu. Mira ndombobuda sekuru. Vamwe wapindewo. Thanks very much. Skara, how are you, Skara? I'm okay. How are you, Lady Skara, welcome to the show. Thank you so much, Uncle Murkundinzwa. Zvakanakisa, thank you very much for coming. I don't know what's happening. Iri kubounce back. Okwauri haisusu tiri kukunzwa zvakanaka. Right. Chimira iwe Lady Skara, tete Shai, taurai nesu. Mainzwa nyaya yekuromba. Ndainzwa nyaya yekuromba kule ndati nditigirewo. All right. Ini ndakakurira kuwange. Maybe makatonzwa kuti kuwange kwakambodisapia imba yamene. Disappear imba? Imba yakadisapia kule.
Kuenda nemunhu aigara muMalawi. Sure, can you verify about this thing? Duze kwandaigara nenyaya yekuromba. Nyaya dzekuwange ndine dzakawanda dzandakanzwa. Kunonzi kumaB. Just verify kana muchifunga ndiri kunyemba. Imba yakamuka isipo sekuru, munhu abuda denje mudhara kuMalawi, imba ikarowa pasi. Akaenda nemba yake. Munhu akaenda nemba yake kuMalawi. Kukaita imwe futi ikoko kumaB, mukabvunza vanhu vekuwange vanomuudza imba yacho yaiti ikangogara munhu. Mukangoisa hembe mukatiso. Mukarara usiku munomuka makazara mvura serwizi asi tingabude nemahwindo. Ifirimu here kana zvaitika zvorudore. Kule tsvagai vanhu vekuwange vanomuudzai chokwadi. Then masikati kana vakagara paipfuura gonzo rodonhedza mari. As I'm talking imba yacho haigare munhu iko zvino. Iyoyo yakadisapia. Hapasisina kuma-F iyi kuma-B. Hakusisina. Hapana pano slab. Mukabvunza vanhu veKoriari kuti pane imba yakadisapia kuma-F here. Nanhasi pane slab chete imba yakaienda. Hakuna imba ipapo. Nenyaya dzekuromba dzekuda mari. Saka kuromba kwakaipa chaizvo. Neniwo ndakavhunduka ndaingofunga kuti maybe mamuvi emaNigeria atiri kuona, but ndakazongoshandisika kuti zvinhu zvinoitika here really. Amone ndatoshayiwa kana nezvekutaura. Tete Lady Scar ndimuchangopinda. Welcome to the show. Zvakaoma. Ndakatofreeza ipapo ndikutya kudisappear. Just imagine sasekuru venyuka tiri mustudio sezvo zvindongonyangarika pachiya sezvizvi. Musaende. Naona kuti tyisa manje. Mongona kungoti nyangari ati this is live. Muri kuiona sei Lady Scar? Right guys, let's go and subscribe ku channel yakanzi Lady Scar B anditi. Ya kuri kuitwa mabasa makuru. Machannels emabasa makuru. Thank you so much, Uncle. Alright, ndandine live angu manje but ndipfure nekwasekuru. Yes. Thanks very much for coming. Panapa ndopamba pei. Aiwa ndepedu. Ini ndadangocontribute kazhinji hangu. Vanhu vandinoona vakaromba, most of them havana kana chavainacho. Unotoshaye kuti vari kuromberei. Nhamo dzavanenge vanadzo manga akasvika kumagaro uku. Zveshuwa hembe inenge yakadhirowa mepu dzeAfrica yakaita kurumwa kubvaruka. Unyatsoshaye saka uri kurombera chii? Umwe wandakasangana naye pane mamwe programs aiconfessa kuti akaromba chichi. Aitotaura kuti hanzi kubva musi wandakaromba up to nhasi haasati ambopiwa kana 10 cents, but ari kucontributa kuma-accidents nei kuti achibuda mujoining yaakajoina iyaya hazvichaita. Kuti uti une chii chakabatika mukuromba kwawakaita, kana sezvaro haana munhu wandi kutaura, kana mudhudhudhu kana bhasikoro ane nhamo inonhwa kuti pfu. Inga rinosvika parurimi kusvika pakutsemuka kudai so nemanga nenhamo. Otishe kuti chaunga ucharombera chii. Ende zvakaoma sepapo. Munoziva kuti kune kuromba kunosiyana mabva matonifungisa Lady Scar. Pane rinonzi divisi. Makamborinzwa here rinonzi divisi rekurimisa kumaruzevho. Munachumburuka mumunda mevanhu. Ndine mubvunzo ipapo sekuru, sorry. Very good, sekuru. Tombonzwa vanhu vachiti hanza ane divisi. Tikuda kubvunza kuti divisi iroro ari diropa remunhu here? Divisi iroro. Regai vapindure. Bless you noriziva here. Alright, pindurai Tete Lady. Alright, zvinoitwa nezvedivisi hanzi izvoni iri kuita maeko.
divisi rinoshandiswa kumurimi handiti anenge aine usimbe anoenda onoumburuka mumunda memunhu ari kurima ari kuisa maefforts. Saka munhu ari kurima ari kushanda uyu anenge achishandira uya angonorimbinyuka chete. Iye anenge akutokohwa mbeu dzemunhu uya ari kuzvishandira nesimba, iye hapana zvaanenge achiti. But guys, according kumaresearch andakaitawo nezvandakaona, kuromba at least at first vamwe vanhu vanogona kunyepa kuti there is no blood needed whatsoever, but kuromba ropa rinotozongodeuka. Ndo paunotanga kuona munhu akungorwara akutongofa akamira, umwe achigeza obva adonha obva afa, nekuti vanhu vanenge vakanyeperwa kunzi hanzi no blood is needed. Indakatomboona sekuno kuSouth Africa vanotoadvertisa kuti vanoda mushonga wemari vobva vanyora pasi kuti no blood needed, no human blood needed. Voti vanoda kupfuma, vanoda kuita popular mbiri kuno kuSouth Africa zviriko, vanotoadvertisa kunge vanhu vari kutengesa madomasi, zvekuti unenge uchitosarudza chitsinga kuti unenge uchida chipi kana kuti chipi. Havatombonyari nazvo, fanika kumaketi uko vanotozviita. Ukadarika neipapo unomerera vhudzi kudai so kuti vedu vezvinoraramika here. But chandinongoudza vanhu ndezvekuti Ndimbokubata ukawatotaura zvekumaketi ka shamari panzvimbo panonhuhwa paya. Chekuti pano maketi yepaDurban pepe pane pana sira usingawani, kunoti shato, woti makudo, woti maskau anything, any animal. Panonhuhwa. Seguro. Ndosaka ndisingatombona nezvekuenda pamarket because ndinotodarika nepo every week. Handiti zvekumarket muyamwe. Aimona. Ndinotodedzera kuti zviri nandingodarikira straight board. Amenoti chinoshata panzvimbo. Apa pakanyangara muDurban mese ndo panzvimbo pakashata paya. Pamusoro pepe uchizodzika nezvemasteps ndopaziva indaipinda napo manje, ndaitopinda napo epo paya ndichida kunatsoongorora kuti zviri kufamba sei. Mapuraizi akamira ndakapafamba kwanyu. So you can continue machitichi. Right, pane muzukuru wangu anga achida kupinda mustudio ka, anga ane mwana dzoka muzukuru. Link ndiri kuisa futi pazasa. Kule ndokumbira kupa one advice ndidzike vamwe vapinde. All right, over to Banyai, big sister Shai. Advice yangu ndeyekuti kuvanhu muri kuona vanhu ava veng'anga vanopa vanhu mishonga yekuromba ka vakangwara. I think when they give people mushonga uyu havavaudze kuti unoteura ropa, vanozongovhunduka vaakurasikirwa nehama neshamwari. It's like when you are going paCastle uchitenga motikari ukasvika ukati noda Benz, varidzi veCastle havakuudza kuti Benz inonetsa kumaintaina, vanokuudza kuti it's a good car inomhanya, asi havambokuudze kuti mota iyi kana yafa inonetsa kumaintaina, service inodhura. Cause vanenge vari pabusiness. Saka guys, be very careful nyaya dzokuenda kun'anga. Munhu anenge ari pabusiness. Saka anokupa mushonga achikuudza kuti hauna ropa, iye uchinoparadza mhuri. Saka be very careful. Zviri nani kufa hako uri murombo asi mhuri yakakwana. Thank you very much. Thank you very much, Banyai TV. Thank you very much for coming. Thank you, Kule. All right. Over to you, ladies. All right, indakuda kutodo now ndine live ekutanga manje. Zvandaida kutaura ndezvekuti ukatarisa vanhu vacho vanokurombesa ka hapana paunotomboona mari yakanyorwa pavari, which means uri kutopiwawo nhamo dzevanhu. Zvakafanira kuti ukatarisa vanhu vanosona bhutsu vari pasi pemuti, bhutsu yake inenge yakanyenama kudai so, but iye is pretending like anogona kusolvera maproblems. Ukatotarisa munhu iyeye anoita zvekuurombesa zvinhu ane nhamo inonhuhwa kuti pfu fine, kana zvichiitisa mari iye ngaiteka mari nezvinhu zvake.
So in my advice nsati ndadona ndekutika it's better kuti usare uine 1 cent uchidya 1 cent uchienda murestaurant yema 2 cents but uchizoti wakashandira mari iyoyo. Hapana chinonzi kuromba without human blood whatsoever zvavanotaura. Definitely munotanga kudonha 1 mositanga kunongedzerana kuti tiri kuroiwa imimi makasarudza mega zvamunenge muchida. So guys, my advice is just to work very hard. No matter wawana 10 cents kana kuti 10 rand kana yabva paziya rako iwewe mwari vanozviropafadza ende unodyawo wakafara, kwete kuti unenge uine mazimiliyoni uchirara uchisexwa nenyoka makuseni ofuma uchikisarwa hivi kana chidzvinyu kuti ubude padho. So chingogutsikana nezvaunenge uinazvo. I think that's all for me. Thanks very much, Lady Skara, for coming to the show. And thank you so much. Thank you. I love you. That's now good that you are looking good. Oh, thank you. I know a compliment from a gentleman. It means a lot. Think ava vakanyarara mavaita sei. Bless. No, I'm saying something on it. That you are glowing tonight. Oh my God. Thank you so much. It's only that you can't see me because the lights just went off, so it's a hectic thing now. Oh, okay. Thank you. I love you all. Comment section. We love you too, Andy. Guys, let's follow Lady Skara to know. You just go there, subscribe, on a video, and then your comment. Andy. Let's go and support. Reganditi, congratulations, 2,000 subscribers in advance. Zatosvika, nasi chaizi nezasvika. Amen, as not wait. You are working so hard. Thank you, uncle. All right. Ndikuteedzera ini. Zvinoita. Tinokura tese. Thanks very much. Chitechi, vangu vachida kupinda mustudio dzokai. Bless. Seguro. Vamwe futi ndachida kutaura komenda panyaya yemadivisi kumaruzevha kuya. Maruzevha. Divisi manjeka. Vamwe vaiva nesystem yekuti akauya pamba penyu. Vakauya pamba penyu vakatora shizha rembeu yenyu. Motoziva kuti vaguma kutoita hafu nawo. Munda wese watoinda. Iwe, pane vamwe vanhu vaitishamisa ka, pane umwe muchinda aitishamisa anga asingarime pakare kure, ndokunga pairima paingova pamwe 2 acres, maybe 1 hectare, 2.5 acres ndo 1 hectare nditi. Yeah. So aingorima maybe only 1 hectare. But matani echibage aibuda ipapo ka, matractor aita queue achinokohwa. Achikohwa zvinhu zvaasina kurima. Shamwari, paikohwewa ipapo zvekuti mufesi yega vaityisa vanhu until pane mazuva akazofamba natsika mutanda. Uyo mazuva akafamba natsika mutanda mumaruzevha. Wakambonetsa natsika mutanda mumaruzevha. Vakanetsa, that was when was it? 1999 98 2001 equals around there. Vachifamba anatsika mutanda vakavhurungunyura zvinhu zvevanhu. Vanhu vaiva nenyanga mumisha umu, nyanga nemapere. Ndopatakazviona zvinonzi zvidivisi zvachona. Kosaka but ndombobvunza. Iwa wacho vanoti hanzi vanouya vachitanzwa kubvisa darudaro hanzi anatsika mutanda. Anatsika mutanda wacho inongoti dai. Icho chaunenge wachiti inyanga yatikuvuka but chokwadere cheche kuti adzonto wakaronda.
wachiona sei ipapo maonero andazviita ndakamboatenda inini semunhu mukuru ndakaona zvinhu zvakawanda muzukuru ndakatenda matara anatsika mutanda pafeya kugoko bhozi isusu takambodaiwoka ndaraungu akamboti ndaraungu aifarira zvekurima so akamboti ada kutsvaga kune vhu rinani handiti so akabvaenda unotsvaga land before land reform program yatanga that was kuma 1990 around 1993-94 ikoko so vakaenda vakanotsvaga musha kusaidi rekwana kune nzvimbo iriko inonzi kwana Nyamacheni Nyarupaku Guku handiti so vakabva vanotsvaga land ikoko so ndokwandakazvionera zvanatsika mutanda so what happened pamakore iwawo kwakazouya wanatsika mutanda vachizobvisa zvinhu zvevanhu mumisha iwe tsika mutanda iwo vanatsika mutanda vakatanga chaivo hanoti vamwe vakazouya mumashure vaiuya nematraki ekutakura zvinhu mumisha vachitakura mombe dzavanenge vapiwa dzekuripwa nembudzi. Those guys, they made a fortune out of the poor community. Vakaita mari vakomana vavo because vaiuya pamusha vobva vati tinobata zvinhu tinodzura zvinhu vanhu iwe vaibiswa zvinyanga takaonerera nyanga pachibiswa kwazoti dzimwe imbwa dzaitorwa dzichinzi hadzisi imbwa idzi dzemashuwa nenyoka ndakadzionei nezvikamba dzedzi kitsi mazizi but icho kubvisa kwacho sekuru ndozvandinyatsonzwisisa izvozvanditi icho kwadi here icho chikubvisa kamba iri apa inenge yabvokupika amenoka vanenge vakaromba vachona inenge isiri mishonga here yavanenge vatouya nayo watoti vanenge vangouya kudisguisa kuti tikubvisa nyanga iri mudenga mako muchatuda kubvisa asiri vanenge vauya nemishonga blind zvekuti tinoita kusaona ipapo handichazive because some of these people they were even admitting kuti zvinhu ndezvinhu because aitobvunza kuti I still remember vaiva neprocess yaita kuti paiva nemutanda sorry handikudescribe zvaiti paiva nemutanda waiiswa tsika mutanda guys ndaisa link pane mazukuru vangu vakawanda vanga vachida kupinda mustudio vainga vachitadza kozvino mustudio hamuna arimo so ndaisa link go to the link muye tizotandara tiri mustudio handiti right so paiva nemutanda waiiswa so waitwa ungati kagedhi uri kuona kuti magedhi riya rinopinda nevanhu kana pamasliding gate alright zvinenge rangoita sedho shape yedho mutanda iwo so waisvika ipapo wanzi right wanzi chiko waibva wanzi pinda mudenderedzwa ndambokitira zvaitwa so wobva wapinda mudenderedzo wanzi simudza maoko wobva wasimudza maoko wakadaiwo andi zvobva zvanzi tenderera padenderedzo ipapo wotenderera zvobva zvanzi chitsika mutanda wobva watsika mutanda iwe kwaibva kwanzi kana umwe manje seumwe muchinda I still remember the case very well pakangonotsika mutanda zvikanzi mutanda wangu wadhinguka baba makarema burukai pamutanda wangu muzukuru thanks very much nekudzoka muzukuru zvadzoka thank you very much mushe muzvidambotaura panyaya kurumba yamurizofona ari kuida zvokwereta zvonaka mabasa ini musakwerete zvinhu zvevanhu mugara muri padhuze nawo haukakwereta zvinhu zvevanhu vazukuruka chinhu chiri kuita noise ndofunga inhingi ifeni mumba mangu munopisa kuno kwandiri kunopisa zingeje ikanyanyoita noise munondudza aiwa inozvirira kule nadambotaura panyaya yekuromba iyi una
Ndikunzika. Oya. Naona inini ndaigara kunonzi kuguruve uko. Kwandikakurira. So unaona pane mumwe mudhara anga ari muvillage medu so. Vanga vaine mombe nofunga dzaigara muvillage medu. Dzanzi kuma around tungoti around 4 to 500. Then vaiti mwana wavo wese arora aipirwa dzake dzikuma above 100 kana mukwasha aipirwawo dzake. So the fun part yangereye kuti mombe dzedzi yafa yese hapana yaidyiwa yaifusirwa. Ati munoona yese yafa yaifusirwa hapana yaidyiwa. Then pavana vavo hapana dzaikamwa ipapo. Mombe dzavo dzese hapana dzaikamwa. Then pavana vanotengera mwana hembe gore rinori. Then haipfeke this year anozoipfeka next year. You see. Kwazotanga kuita zvo zvanatsika mutanda. Tungoti the whole village ready susu. Kubva ndichikura kangopinda zvanatsika mutanda ka1. Kwaita anenge asimudzira nyaya yekuti kuda kuti mupinde tsika mutanda. Aichiona baba. Kune zvimafanisi. Saka pakazoti tatoti samuke popa akazouya. Baba mombe dzedzi dzakatanga kufa munozoti per day paina kufa more than 50 mombe. Hapana yaidyiwa dzese dzaifusirwa dzese. Mbudzi zvese nemombe. I'm still remember ndina nabamnini wangu 2 vanenge na baba vangu. Amnoza wangu waye chirimo yeye. Tinosairira tenda kusairira mombe ka. Saka magaka pane magaka eminzwa aya. So anabamnini wangu akatenda ndobva anonga magaka vanga vatori 2 vachitodarika nomunda meme nguva yechirimo kwete nguva yezhizha. Vanonga magaka awo 2. Then vadya bye. Vakadzoka kumba baba vakadzoka kwaita muda maronda anenge magaka mumusoro maibuda mvura yegreen so then ndobva azongotaura ndobva azoenda kumba kweko. Anombotora kana ndifunga pachibva kumba kwavo ndifunga for about 500 meters kusvika kumba kwedu isusu. Ndifunga vachizosvika kumba maronda aya angatooma. See. And chizinonzwa kumashure hanzi papo waiti munda waioneka nyoka ma1st days yoti waiti ukadarika nemurodhi wakatsiga huni nepamunda ipapo waitomhaiswa nenyoka. Saka hanzi kuti kana uri mukadzi kuti nyoka yeisa isauya kwauri waivhura skate yobva yadisappear. Kana uri murume waivhura zipi yobva yadisappear. Izvezvi right now kutaura kwandikuita izvozvo. Ndotokudza kutaura kwandikuita izvozvo. Mune hari munoziva anti tinoisa storm drain aya catch running water chijaya. Mutori nehari izvezvi right now. Mutori nehari munda mavo. Takakura tichingozoti munda iwoyo haunongwe chinhu. Vairima kunonzi kurima kwezvoti magonyeti aizotora mabales ecotton kumunda pamunda pavo gonyeti rinouya rolodha rozara roenda koya rimwe rolodha rozara roenda chibaga hatitauri but zvakazongopera munoziva izvozvo pakasvika pama pavo munongona kuti pakaipa. Saka zvinhu zvekuromba hazvilasti. Saka bamba vanga vachiti ndingadai ndakatoromba ndikatita marika. Zviroto baba haisi mari zviroto. Vasigaya kuti munhu wekuti haugezere pamba unonogezera kurwizi every day. Konguva yechirimo unoita sei? Pakaipa. Izvo zvandikutaura pakatoipa. Ndizvo zvandakaona. Zvakaoma. Saka nyaya yekuromba ika. Nyaya yekuromba ka. Pfungwa dzachona ukangoona dzakubata chete bhototi mwari wangu wandirasha. Kozi Mwari waDhavhidha. Haya tibotodana utoti Mikaera. Kozi ukasati. Kuromba ka. And it's very true. Kuma-rural areas inozodai chinzi kune vanhu kuti tinonatsa kutorwa information inenge ichiitika ichiuyaka kunoitika zvakaoma. Munoziva pamba pedu pataigara inini tenzo like every day kuma8 parodi because pamba pedu pama nerodhi yaipfuura main nepakati so kuti dzanzikati dzimba dzimwe side kudzimba rodhi chipfuura nepakati. You see tenzo like hosho like kuti maneri kuti something like zvinoita ndege zvezve.
every day na 8 o'clock tatazoti 8 o'clock dzakwana ukanzwa chinhu chochitofura every day asi kumaruzevha sekumaruzevha hausi kunyepa iwe muzukuru wangu indakaona zvakawanda indagara nzvimbo dzawanda ndambogara kunonzi kuchisumbanje uko auziva kuchisumbanje it's about exact 80 kilometers from Chiredzi. Takananga direction yekuenda kupi yekuenda kwana 10 off yekuchimanimani nekwana chinhu tichienda kuchipinge. Muzukuru takaonerera zvakawanda futi kuarea iyoyi. Ndakambodzidza ikoko live zvandakanatsa kuona live panoti vada kubata zvinhu vakomana vaya vanofamba vachinobata zvinhu vanobata here dai vaibata zvinhu izvozvo vamana zvigere zvichipera unonoti kunoti zvinouya zvobatwa then zvinongodzoka mune angobatwa zvinongodzoka vanhu vaya vanotobvuma kuti zvinhu ndozvangu but zvinongoramba zviripo shamwari adiunyepera shamwari vakomana vaivayaka vakangofanana remember ndokunonorombera vanhu futi keko semunhu ari kukudza kuti inini ndinodzura zvinhu ka ndiye akazviisa futi ona amunyepe so vakomana vaya vanenge vachitozivana nevanhu ivava vanenge isem team so team iri zvarinoita ka rinongoudzana chaitoti wanzwa here muzukuru hello kule alright chandinoda kutaura ndichiti vanhu ava vari pamacontract yavo ndeyekuti uya anouya achizoti ndinouya kuzodzura ka anonge akuda kumbotorawo mari anditi anouya kudzurira zvinhu obva atora yake mari oenda obva manheru ka vakomana vanozodzokera vanopiwa zvinhu zvavo nzi muchikontinya nebasa renyu ko vanonyarezve kunzi kufumurwa zvayo vanongoziva kuti munongoita noise kwe1 week otozofamba achikudza kuti handi makangoona kuti ndakabatwa here zvinhu zvangu zvakatoenda izvo zvatova nepower wese manje so isame team really murombi newachona ari kudzura same team was inini I'm still remember 2009 ndiri kumusha kwana mai vangu ndakasvika kwaibatwa nyanga izve so hozi iyoyo ichireka zvima nyange yaibora chidina pawo yehozi yaibora nyange nanhasi pachiri mamaki ati munhu iyeye nanhasi arengozi anotoroya chena anotadzwa nei because vachona vanofanira vachidzura ka ndosemu vakamupa kozoti uyo anyorawo panapa chief vanyora panapa anina chief Marange hanzi kune vanorombera kuti kana vafa vazomukira kana kuMalawi kana kugokwe iye akafira kubosha uko yakabuda patiuda like pane yakabuda kwatiuda sure yainzi hanzi inini ndakaromba saka pa ndakafa atingi ndokunana chipingere apa ita mine ndikanzi ndakamuka takatiza mochara mire kwandavezvo ndakaizwa anko mrewa pakaipa kozoti uyu ataurawo hanzi naedmatsika hanzi vamwe vakaromba zvekurara nevana vake zvekuti havarorwe akaroorwa anodzoswa. That's very true. Takazviona izvozvo, takatozviona totoziva dzimwe dzimhuri hauzotaurako kuti kuromba kana kuti kudibha. Dzimwe dzimhuri unoona the whole family inenge ine vana vasikana vakanaka zvisingaiti but vese hapana anoroorwa ende zvinorwadza zvisingaiti. Ende unochitoona kuti vana vepambapa
vanotori nemacharacters mawife material but havarorwe. Chero panotori nomwe musikana ozoti pane mazuva ndandichiri jaya zvangu ndichiri mukomana. Pandori nomwe musikana wandaida zvisingaiti. Musikana yeye ndaingoti ndikazvifunga ndiri kumba kuti musikana wewe ndo nhasi ndoda kumunyenga, nhasi ndoda kumupimba nhasi. Ndichingomuona soka ndaibva ndangonzwa kupera pawo. Amenotinda nanhasi ndichiri ngoifunga incident iyoyo. Ndi musikana wewe bva ndaimuda but what zvii zvaiitika chaizvo. And do you know what zvinondirwadza kusvika nanhasi ka? Kusvika nanhasi musikana yeye haasati aroorwa, haasati amitiswa, haasati adii. Saka pakaipa Ona. Zvotondirwadza izvo. Kule paita maraini kwedu izvozvo karendi izvozvo kune pamusha wekuti mvura ikanaya, mvura yekuti mada kudyara pepe. Vane mwana womusikana ndiye anofanira kutanga kudyara mberi. Akaroorwa hake hawana kubvumidza kuti anogara kumurume. Akadzi murume ndaayavakire pasitendi pangu ini pamba pawo. So you see kuti mvura ikanaya ndiye munhu atanga kudyara. Hapana tanga kudonhedza mbeu munhu kana iye asina kudonhedza mbeu. So 2015 2016 papa vakabva vanetsana as family. Munhu yakabva aramwa pamba vaenda. Then mvura ndobva yanaya. Ndana achadonhedza achadyara mbeu munhu hapasisina. Vakafunga vakagara vakangorima munda hapana kudyarawo akazodzoka nefunga vamwe tandatoa nembeu dzatokura. Ende kubva ipapo ndofunga mupasi vangoti hakuna nhasi yangu akarima hapana vango. Ndaisa link vazukuru kune vamwe wada kupinda. Vaitoshandisa mwana. Ndaisa link. Saka waitoshandisa mwana ndokuromba kwanga wakaita ka. Ndaro akabva akazorwara zvokusiya padiki kufa. Nokuti izvozvo muromo wake uchiri kuenda pasi side yekuleft. Ukawandira kuleft muromo wake watonzvenga kudai. Zokuromba. Vanhu vari kutsvaga zviro. Kule tichida kunatsotaura zvisiri zvoda kudzikisirana kana kushorana. Ya tinongozongochiva hedu kuti hava tinogara muna naBhorodhe kwakanaka kwakadii muno muHarare. But rest yevanhu vakashandawo vamwe vachibati mbinjiri dzedzimdaro. What's my daughter guy to right? Say, ane mari yakawanda but haroorwi. Haipapo. Because pane zvimwe zvinongotanga ngopa mibvunzo. Esi mzukuru wangu Chief Mambo Marangi. Chipangwa sekuru. Ya madzoka magona. Sekuru ndombobvunza ka. Alright, takateerera. Kuna amwe kaanorumbira kuti kana akabirwa zviya matumbo zvimba ende vamwe vacho vaitobaka nagejo chairo vaiswera vakarisenga musoro echizodzoka naro futi. Alright. Saka zviri raitere kana kuti ameno vazukuru muri kuchinzwa chabvunzwa icho naChief ndozvangu kutivo vane mhinduro. Asi vabvunzira kuti timbonzwa pfungwa dzenyu. So vazukuru munotiwo kudii nezvataurwa kunzi zvoni kusosa musha. Kunonzi kusosa musha nditi ndizvo Mambo Marangi. Hello. Ndiri kunzwika here kunzo? Murunzika sekuru. Alright, so hanzi kusosa musha kwakaipa here kwekutiwo munhu ndisabirwe. Nyaya dzimwe dzinonetsa zviri kuitika
dzekuti mudzimai vamwe vanotsvagawo mishonga kana kuti zvibatwa zvokuti kuisa pin code pamudzimai kana pamurume wake chai. Au makesi takamaona akawanda muZimbabwe akaitika. Tiri kunzwa. Bozika panhau futi yemadzishe kuna vamwe vatori neami yemapereze. Wabva watogona watotaure pane nyuchi dziya muchirudziziva nyuchi dzekuruma vakomana kuwadzana. Muchaiziva? Takaizwa. But inini ndinorwadziwa nevanhu vane mishonga. Vanhu vane mishonga nguva yehondo. Dai hondo isina kumbonyanyoitika maingotumira kama ami emapera. Otorwira vanhu. Hondo yerusununguko. And ami yepere zvese kuro haishandi pakurwira ruzhinji ka. Bless uri kuti wakudii? Seuru ani murikona nawe mutsonga ine. Zvafana neuyo anoti anenge aida kuisa pin code pamukadzi wake. Iwo kuisa pin code pamukadzi, iwo kunze ukori kumete. Ende apo waku. Alright, bless ndimbokubata muromo. Bless ndimbokubata muromo. Sekuru ndoda kungoendawo kumbonorisesa anditi pfuurira henyu mberi. Ndizvo zvose ku. Vari mere vanhu munomu. Wadzokere vanhu kana kuti waenda. Enderai mberi nenyaya muchitaura yekusosai. Okay mudari. Alright, ndanichiti ninika panhau yekusosa ka zvakafanana nekuti uri kutsvaga mushonga nditi. Wokuti urida kuisa loku pamunhu. Omuisa loku komangwana mukafuma muchinetsana. Uchaita sei? Uchaikinura here loku iyi kana kuti uchaisiya yakadaro? Ndopane ndida kuti ndibvunze papo kuti unozoikinura here loku iyi kana kuti unoisiya yakadaro loku iyi? Bweza handisipo nenguva isa loku inini sekuona kwangu dzimwe nguva here. Munoziva kuna ameno zvine zvichiitika paya but kune kuruda kutsvaga kufikisana chete bhozi iye murume anenge achiita zvinorova kunzo. Ko manje iye alright iye wacho akawapa mushonga kana kuti wekuti hanzi enda unokiya mukadzi kana kuti chii. Nhasi marambana nemukadzi wako wacho iye. Paunodzokera ukanzwa kuti kamugara kacho kwakapa mushonga kakafa unozodi. Ndo dzimwe nyaya dzamunoona dzinochizouya dzichinetsa vamwe vakunetsana vamwe vachiita sei because zvinhu zvakafanana naizvozvo kazhinji hazvizogadziriki zvinozonetsa. Saka manje zvokurudzirwa here mushonga? Hama yangu handiri kunyepera ba hakuna mushonga unokurudzirwa ba. Zvachese. Mushonga. Mishonga haikurudzirwi. Ko muzukuru wangu asabuda. Alright, rega tiite tichiverenga macomments anditi. Tiite tichibatana necomment section. Right, hanzi. Alright, ataura ndianga achitaura munhu ari pakati. Munhu ari pakati apinda kara ataura zvacontributa zvisingaite. Right, rega nditsvage pane macomments. Aiwa kana uchazobuda hako kana pawanda vamwe vanenge vachida kupinda. So far handina munhu. Hanzi bambo vekuda kurombera mufana vanga vasvika kuma extremes. Zvasanganawo nekuchechi. Ameno handi miracle. Hanzi zvasanganawo nekuchechi. All right. All right, Grace, thanks very much for coming.
Kuriitika feedback, kuriita kama echoes here kunze uko wazukuru taurai nesi. Right, asi ini ndikataura iri kubounce back. I don't know kuti ndau. All right. Hanzi natendai chengeta, thanks very much Tindo for coming. Hanzi akumusha muzukuru wenyu uyo anko kunotyisa. Hapana kumusha kusingatyise. Misha yese inotyisa. Hakuna kusina waroi. Ozo ndakambo ukaenda kuchipinge ka. Vane vachikudza kuti tinotya vanhu vekugokwe zvisingaite. Ndambogara kuchipinge. Vane vachikudza kuti vanhu vekugokwe tinovatya, vanhu zvisingaite, vanhu vekumasvingo vanorowe. Ukaenda kumasvingo kwachona kana kugokwa vanokudza kuti vanhu vekuchipinge havatangike. But zvinotonzanza vanhu vekuchipinge ndo vakanyanya. Chipinge nevaroi. Kunyepa muzukuru ndakagara nawe. Hapana kusina varoi. Ndagara kugokwe vaingodaro futi. Kuna kusina varoi. But pane mfesi I think mfesi akauya I think munoziva zvaya about producer zvezvo kuti unenge uchiiti uri gweja zvekunzi chigweja zvezvo. Yes, gweja. Wanotenga mombe wachinotengetsa vave handiri. So this guy akatenga, I don't know kuti akatenga here kana kuti akaba. Unoona zvakuti wangu wakatowanda boys rakatouya nemombe kuya pafamu because pafamu pane apo. So wakauya pafamu wakatosvika kutengesa zvese mari dzimwe wakapihwa but havanaita stress because vanga vasinaita loss. But chakazotanga kutyisa wasati wadzokera because pafamba pane imba yekuti wauya wanongonogara. It's like chingori like chihall but chine maapartment mukati. Wari imomo wakomana wakaita kunge vari kuchema mombe. Marangi. Pane comment yandaona. Alright, hanzichi. Yanziko kuisa mukadzi rukawo kuromba here kana kuti kuita sei? Nekuti sekuru tichitaura hedu. Rega titi bless apedzise statement ranga achitaura tobva taipindira iyoyo. Alright, pana ari kutaura ngataura. Alright, nanchiti nini sekuru? Ndinoona mfesi. Mafesa aya akatora vari muhoo. Wakatanga kunzwa chema chimhuru mudumbu chimombe checho chinoita kuti isound yemombe. Ndopo wakatanga kubvunza kune mombe dziri kuchema mukudzwa here mombe. Ati kuseni wachimuka wakamuka waita nyatso. Apa nyanga takutanga kutunga manje. Kubuda. Vanhu vachizviona wemone wakudedza vanhu. Apa bhodzi rere ndo parakazotanga pinge mimi makatengera makaita madhiri takangopihono munhu akati munotenga. Amona. Sano vanhu kuti nini zviriko ende kutone nzvimbo dzinodiwa kuzikanwa ukakutambirwa. Zvafana nechipinda. Kwese akutambirwe ndoramba ndoti kwese kune varoi hakuna musha usina muroi. Right, tobva tamboenda pane iyo yabvunzwa apo yerukawo iyi natarisai ichi. Hanko kule kuisa mukadzi rukawo kuromba here munoionawo sei? Timbonzwa Marangi wanga uchida kuti kudii nenyaya iyi yekuti nini hangu
ndaisa pin code pamukadzi wangu ndiri kuzvichengetera musha wangu kai. Alright sekuru tode kutaura muri kuzvichengetera ndakateerera. Nyaya idzi mukazodzirisa kune vanozofa ipo pakuchengetedza mukadzi ipapo. Alright. 2 tozouya sekuru chinhu chinonzi kuromba hakuna mushonga mudiki hakuna muhombe mushonga inotanga iri mushonga wozobve kulacho woende kuchimunhu ukabve kuchimunhu waakuda munhu manje. Saka hakuna mushonga uri right. Mishonga yese yakashata. Nekuti nganga muri kudisa mushonga wokuuraya munhu ndo pairi mushonga Alright. Saka muri kuti kudii? Muri kuti vanhu ngatingovimba naye chete mudzimba umo timbomira zvekuti tisane rukawo tidii handiti tisosana. Nekuti kana mate kuti makuda kuiswa rukawo endai mese mukadzi. Monoiswa mese. Aiwa ka indine ndichizvitrust ka indine ndiri right. Ndoziva pandinofamba. Saka uyu wandisingazive ndo watinoisa. Iye anozivawo kwamunofamba naye. Ini ndakavimbika. In fact chinongonzi mushonga ka tisiri kujoka eduka chinongonzi mushonga wazukuru. Let's take munotipa nhamo yesu ana sekuru venyu handiti dzimwe nyaya dzachona tinozodzitya kudzinzwa dzakuuya handiti. So I rather advise munhu kuti run away kuchinhu chinonzi mishonga. Gwenzera usinganzwisise kuti ndereika gara watiza muzukuru. Right, Banyai TV, welcome back to the show. Sorry kule ndiri kutadza kuisa makomenti saka ndadzoka kuzopindura apa hanzi kuisa mukadzi hanzi chii ndiyo runyonga karukawo. Ya zvimwe chete. Kule I don't think it's wise. Cause nyaya iripo ndeyekuti iwewe kuti uzvisvibisire zita rako nemunhu akasviba kudhara. Kana uchimususpecta zviri nani ubve wangomuramba pane kuti iwe usvibise zita rako kuchinzi une mushonga wekuisa rukawo cause already unenge kuisa munhu rukawo. Saka nyaya iripo ndeyekuti kana wamususpecta musiye than kumuisa zvinhu zvisiri izvozvo cause mangwana vanhu vese vanenge vakukutya kuti anoroya mushonga wekunamirisa vanhu. Ndo zvandandiri. Alright. Thanks very much Banyai TV, Big Sister Shaya. Guys, let's not forget to subscribe to those who have just joined us. Let's go and subscribe to Banyai TV handiti. Also don't forget to subscribe panapa handiti. Panapa ndo pamusha pachona nenyaya dzachona muri ngodzinzwawo dzatinotaura panapa. So what's your take on this issue muzukuru wangu Blessing? Pakaipa. Ini chaningangoda pana yokuisana handisi nyatsanguziva mazita emashona anondinetsa asi inhangu nongokunondatiire royalty ichada kungotrustana pachedu pakangonaka. Yes. Just because inini ndichaenda rukawo. What if ndaenda ndonokuita ukuisisa rukawo then mangwana kudzoka kurambana? What's going to happen? Alright, ndichati alright gaindidzoke kwete kwakasekuru kaya katakapiwa nako mushonga. Ndopaunosvika uchinzika sekuru kaya kaka. What's the next option? Unozodii?
ende iko kasekuru kanenge kakagadzira nenzira yekuti zoni iko kega ndo kanoziva kuunlock. Andini munoona sekuru. Saka ndo panonetsa kungotrustana kwakangonaka. Hongu munhu akazofamba nenzira dzake brain dzake dzekuti azobuda mumurodzi. As long wewe uchizoti hai kufamba nerodhi chero mwoyo wangu asiri kufamba iwo ukatozvitsvaga zvakafanira kuti hanzi ukapinda mugomo utsvaga makudo. Handiti ukapinda mugomo utsvaga makudo mumawana. Bozi haungapinde mugomo utsvaga machokoreti aumbomawana. Unowana makudo chete. Saka zvakafanana nezvo ukataga kuti mukadzi wangu ari kufamba nani, murume wangu ari kufamba nani, unozopedzisira wazoita zvinhu zvokuita zvimwe zvinhu zvokuti mune makurongerana dhende akumuitira secret asingazvizivi anomuitisa lo. Amona. Hazvotozosvika pakuipa. Vamwe muri kunzwa here? Amene hanzi naShekaina hanzi zvisi kunzwika, something is not right. Vamwe muri kunzwa here? Let's write comments kuti tiri kunzwa here vazukuru, tione kuti problem iri mukustudio here kana kuti ndeyaShekaina negadget yake nedevice yake. Aiwa, pane kakubreka kari kuitika ichokwadi. Ichokwadi. Yeah. All right. Anyway, hatisi kure nekupedza hedu, tave padhuze nenguva dzekupedza. So Bless unogona kutaura mashoko ako ekupedzisira ako, uri kuti kudii uchipedzisa ako zvaunga uchitaura? Ini ndikuti hangu I think ndongoyambira kunyanya. I think muno makazara generation yedu ino yanditi. Yes. Tisu tiri kuterai wakaita mreso. Nokoti guys, unoona kuti tinoita ndatishandei. Uzoti wamwe handikwanise kushanda ndikuda shortcut yacho safunidza kuti yakareruka. Haina kureruka asi kuti uri kuti iwometsera upenyu uri kuometsera upenyu with the next generation iri kutera. Saka ukangozvishandira uchizvishandira I think zvinhu zvese zvinongoita right. I think ndenyu yakunzwika. Yangu ndoisa pamute kana umwe munhu achitaura. Muri kundinzwa zvakanaka? Yako inenge iri kubreka. Anyway, thanks very much Bless kane contribution yako. Tasarwa nemaminutes mairi. Thank you sir. Andinoda kuti ndipe kuna Mambo Marange vatiudzewo mashoko avo ekupedzisira. Thanks very much muzukuru, zvichengetedze uri ku Dolphin Coast kwako kwandiri. Maita basa zikuru. All right, thanks very much. Okay, over to Marange muzukuru wangu. Unotowo kudii tichipeta musoro wenyaya watinawo? Right. Ndinoda kutanga kudzoka panyaya yamataura chatanga ndakateerera. Mati mimi munhu kana zvaramba waona kuti hazvisi kufamba, daidza Mwari, famba uchibetserwawo kune vanobetsera vezvemweya. 2 munhu usatarisire $10 uchitengesa chinhu che 50 cents. Chinotikanganisa kuzonoromba unenge uchida 200,000 US, iwewe uri kushanda kutengesa mabanana, inobuda papi pamabanana? Gutsikana neyauri kubata ndiyo yawapiwa panguva iyoyo. Zvinouya mangwana hauzvizive, zvinobva kuna Mwari kwete kwauri. Saka chingogutsikana nezvaunazvo, mari ina nhingi ndeye kumba kwake, iwe ziva iri muhomwe mako nekumba kwako. Ndatenda. Thanks very much for coming to the show mzukuru wangu ka. Maita basa. Murodhi umwe ufamba zvakanaka handiti? Aiwa, mwaita basa sekuru. Thanks very much.
Alright, thanks very much vazukuru. Inino ndichitaurawo tichipedza show handiti. Vazukuru vangu kuromba mafungiro angu kunodhura zvakanyanya kupfuura kuzvishandira nesimba handiti. So pfungwa dzekuromba ngadzisatibate zvachese. Usafe wakabatwa nepfungwa dzekuromba. What I advise vanhu ndezvekuti ngatizvishandirei handiti. Ngatizvishandirei vazukuru. Rega ndikudzei chokwadi, hapana chinhu chinouya zviri easy. Easy come, easy go. Manzwa zukuru, easy come, easy go. And also kana tichitaura nyaya yekutoti easy come, easy go, we do not include nyaya yemarituals, nyaya dzekuromba. Why? Because kutoromba pachako it's not easy. So what am I saying? Ngatidzidze kudya cheziya, ngatisarase meso sezvataurwa naMarange. Marange ataura akati zvoni ngatisave neruchiva, ngatigutsikane nezviri mundiro yedu. Muriona kuti zvinoitwa mahorses takamboenda kunonzi Borodale racecourse. Ukaenda kuBorodale racecourse kana to any racecourse, uchaona kuti mahorses anenge akaiswa mablinkers. You are on your own race mutrack yako. Wanzwa muzukuru? So usatarise maside. Unoziva kuti isa zvekuvharira kuti usaone zvemumaside. And then focus with your own race. Urikuona kuti life haina competition muzukuru. The only competition you have is you and yourself. And you and yourself don't mega muri pa competition. Haugone kuita competition neumwe munhu. Zviraramire life yako and be happy with whatever, be content with whatever chaunoisirwa mundiro yako naMwari. Handiti vazukuru vangu, torega kuchiva zvimwe vamwe, torega kutarisa kuti vana nhingi vari kufamba nemota dzakaita sei. Imimi kana muchifamba nekakorora kenyuka, tendai Mwari zvisingaite nekuda kwekuti pane tori noumwe asi torina bhutsu dzekutopfeka. Kozotiwo kana wakatopfeka bhutsu muzukuru wangu chitotenda Mwari zvisingaite nekuti pane umwe munhu ari kutofamba netsoka. Handiti? So ngatigutsikane nezvishoma zvatinazvo, topa Mwari mbiri nokukudzwa. So thanks very much for joining us today on this family show. This is our family channel. So kana wanga usati wasubscribe to this channel, I also encourage you kuti muzukuru, please subscribe to this channel. Thanks very much kune vese vakasubscribe to this channel. Handiti? Ngatirambe tichiona today. Ndaisa videos mamwe, we've got about 2 videos ndaisa nhasi. Let's go and watch those videos vazukuru. Tosiyawo ma-comments handiti? Thank you very much for all the support yamuri kuramba muchipa ku Said TV family channel. And this is not my channel. As I always say, this is our family channel. So let's support this channel. Handiti? Right. And na Matilda, last comment. Matilda arikuti sekuru vangu hanzvadzi yamai vangu vaisageza nekuromba, vanga vakanzi havafanirwe kugeza. Zvinonzwisa tsitsi. Handiti? Zvinonzwisa tsitsi. So zvekuromba hazvisi zvedu vazukuru. Dzangori nyaya dzatinonzwawo nevamwe. Asi kuromba hakusi kwedu. Thank you very much. Na Uncle Saint Steve ndichiti much love.